Right, mumastreets esocial media mandinoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, matungidzwa moto wazukuru, mune moto watungidzwa nekuda kwenyaya yandiri kuda kuzivisa yani. So chiteerera kana uri munyowani paSaint TV mukana uchiripo kuti udi kusubscribe wotena on notification bell kuitira kuti pega pega patinouploada mavideos, pega pega patinowinza nyaya dzichipisa, nhau dzichipisa, you will be notified nichitoti zviri kudi kwese kwamuri wazukuru wasekuru Saint. Thanks very much neyo unwavering support. Thank you so much. Thank you very much. Handiti ndine muzukuru wangu anonzi my day anditi hansi kuda kutaura nesendeme yake uri kutozinzwa muzukuru. Thank you so much. God bless you. God bless you anditi nekurangarira kwawakangoita usekuru wakangoti sekuru basa tiri kuriona obva ati sekuru chimbomwai drink. Aiwa ndino appreciate vazukuru. Thank you so much. Drink ndakatomwa. So zviri kudiwa vazukuru, zviri kufamba here. Right, vazukuru, pane nyaya iri kunetsa, nyaya anonzi iye Tinomudaishe Machakaire. Tinomudaishe Machakaire ariye deputy minister wevechidiki handiti wemayouth. So nyaya iri kunetsa ndeyekuti ari kunzi iye akatenga motikari yemhando iri panapa. So motikari iyi iri kunzi iyo zvese kutenga nejuti inonjiko nekuishipa from UK iri kunzi yakasvika 770. Zvinova zvinhu zviri kuratidza kuti zvakagumbura vamwe vanhu. Vamwe vakagumbuka kuti aiwa mari idzidzi vanhu moziva kuti kune hatisi kuda kutaura zvakawanda. Tisida kutaura zvakawanda. Hameno munozviona sei vazukuru, munozviona sei nemotikari yatengwa 770,000 US dollars handiti. Inini hangu kana akashanda akazvishandirwa nesimba rake minister, deputy minister ava hapana chakadi, hapana chakaipa. Hameno imimo munoto kudii vazukuru. Comment section is open for you. From Uncle saying the only Zimbabwean uncle, tangoti kuigirei nyaya dziri kupisa, dziri kubvirisa mastreets esocial media. Tichitichi, much love.